Uruseke. Zatanga. Ndazobata kakangaru yangu. Fireman. Nakuda Chamisa Minox. Sanyepiro. Tilipo pa Adelaide manje. But you know that you blast wangu. That's gonna blast wangu ndiyise for Friday. Na start on Monday. Shanga. Mazuwa shamula. Chimdara. Tiswana. Chimdara dara chacho. Pandakawa promise kuti ndichamubata. Andikaboya ko straight ndisina kumuona. Yazvite. Oenda kuCanada oregeza undoona nini? Aunaka kuya. Aiwa ite atendisa pinda country. Tiswana wacha ruinza chi spark yes. Yeah. Aba ndufara kuona manje Mad Minox. Ndikupembera celebration team. Nokara uko. I did. I'm put it in my mind. Come chaga mnanchaga msango. Amudishai. Ayo ithanda ungo translator. Anogara kumusha. Kwekupezi. Musha une gauru wese. Kumusha kwekupezi. But ada ngoita zvingo sounda. Ayo but manzi. Unoza chirasta. Kumusha ndo une big race manje mu Australia. Kuma mine ndo une gauru wese. Kwaroenda kumusha makumba Mukumba afana ubude pa vidashi kai. Bona atanga rushuta channel 7. Ne. Aloroma ma. Chakati pa news nezuro kabunaketa. Chakabuda pa channel 7. Abaita bonus. Ayo but yeah, Mad Minox To the world. Temo. You know. Ini chinongoni bona chakana boa chi Mad Minox. Imimi mafana kutopo. Mafana kutaura pa channel 7 zira Mad Minox wapinda mu Australia. Ma promote mu Australia akadhakwa ndikuzvitaura ini panapa. Hawana kana respect. Ndakapiwa. Kana masina kutaura Mad Minox. Mamedhuru angu kudara newe ngokuona chete ndo medal ya. Yeah, heavy. Ma promote ku Australia akadhakwa. Muri ma amateur, Hwezha. Garai madzidzira. Amuna kana kumbotaura Mad Minox. Mad Minox wafanisa kana pa flyer. ZimPride maifanisa kana Mad Minox pa flyer. Vandigetse kai. Ndozvitaura Vaziziye. Amuna kana respect. Mad Minox mdara, gwera udara. But isusu ka. Yeah. Yo mpane yo room salad yo. But my ndamboenda kuti chiri kuchimbo chamwechisa saidi achite. Zimsalad is Room salad. like it. Pa mavideo mako unongo sounda. Zimsalad is Hausi. Ayo man. But unongoita kuti zvi Kotan You did salad. What is a salad? Masala. Wagwan. Dinim salad apparently Dini Wacho, aka Jono. Pandaka isa swangu ne boys. Big people there, the father. Red. TB. Wagwan. Adelaide. It was really good. ZimPride. Takaspakwa wangoda. That was good. It was good. Tawuzogera. 3 weeks in and out zogera kuchando. Perth, Canada, Brisbane, the Melbourne, you said with the camera. Hey, I was vanoiziya Akutora kashoti kangu akaite kani. Orobudisa dzoko rakapla. aiwa chandakari kutiza kapinda muvidhio Akaita kani. Ndakuita kemunhu wekurutsu vai. Mad Minox akangoya neshoti 1 ndozvikunetsa. Wait sauna kuona mukaka wese. Maidesa hepedza maidesa team then. Handiteva nokuti owaita ina uzoitwa because owaita yarasta. Waita politics. But gara vakaenda kupi neparty. Timakaenda neparty ndobva mazokukazura futi. Yeah, last night. If you went here, I was seeing the party. That was good. It was really good. Minox angakarara but musanyebe. Ndozozvitaura. Ndozozvitaura usataure. Chakaita Adelaide. Uda ndizvitaura. Handina kunoka aiwa. Ndozvitaura. Ndozvitaura vamweni That's Platy, Silverstone family, Afrofusion Cartel, Supreme Events Australia. So we're all doing Sounds of Africa. So a nice smell, but 10 days later. 10 days later, voila. Tora Mari boys in the Asingori Bochete, big up. Tora Mari.